Mangwanani akanaka vedare tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZoom, Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regei tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi, makadi zvenyu mukomanashi, please chitupa changu vigai. Inini ndiri mukadzi ane makore 46 ekuberekwa, uye ndaane nguva ndichingoteererawo chirongwa chenyu. Ndauyawo nenyaya yangu kuri kutotsvakawo rubatsiro. Inini ndinorarama ndiri munyika yevatorwa kubva muna 2007 kusvika pari zvino. Ndingati mugore ra2015 sisi vangu avo vainge vari dangwe mumhuri yekwedu taisawirirana, asi chikonzero ndainge ndisingakwanisi kuchiziva kuti why is it inini nasisi tainge tisingakwanisi kunyatsokuwirirana. Vakazotosvika pakushaya mugore ra2018. Sisi vaiva munhu uya ainge asingakwanisi kundikumbira kana kundiudza izvo zvavainge vachida, asi kuti ivo vainge vachingoenda kumadzisawira avo vachingoti ningi zvamunomuona haadi kana kundibatsira. Ndozotonzwa nemadzisawira avo vakwa kutoita zvekunditumidzira mamessages zvichinzi nei usiri kubatsira sisi vako, asi inini handaisapindura nekuti ivo sisi vangu vainge vasingakwanisi kundibudira pachena. Nyaya yakazoitika ndeyekuti mugore ra2015 Muni'na wangu uyo anonditevera akabva atanga kurwara, akarwara zviya zvokutoda kutofa chaiko. Saka panguva iyoyo ndanga ndisati ndava kugara kuno kunyika yevatorwa, ndaiitawo ma-ups and down, ndichinohodha ndichidzoka zvangu kuZim, ndichienda ndichinotengesa zvinhu zvangu. Saka panguva yacho iyoyo Muni'na wangu aiti kana akarwara aisarudza kufonera inini ndiri kuno kunyika yevatorwa. Kana ndikamuti fonera sisi, iye aibva aramba. Saka pese paaifona ndaitomeka sure kuti the very next day ndatokwira bhazi rekudzokera kuZim. Saka akazorwara zviya zvekurwara zvekuti akasvika pakutopera ropa mumuviri make, zvekuti ainge aita kuchenura kuita yellow. Then takati taenda naye kuchipatara, inini nasisi kusvika kwadokta aiti iye Muni'na wangu ainge asisina ropa mumuviri, zvikanzi anofanira kuti ange achizowedzerwa ropa. Apa haana kana kukwanisa, apa hapana kana ainge achikwanisa kumubatsira nemari yekuti ange achitenga mapainzi acho eropa awo ainge achidiwa. Zvadaro ivo sisi vangu semunhu ainamata chechi yandisingatauri zvangu pamhembo vakabva vati kuchechi kwedu isusu hatibvumidzwi kuti tinge tichiwedzerwa ropa. Zvakabva zvandinetsa nekuti inini ndini ndainge ndichiona urwere hweMuni'na wangu. Ndakarwadziwa nechemumwoyo zvekuti ndakasvika pakuchema ndikati saka mwana waamai vangu wofa here nekuda kwemutemo wemuchechi. Ndakabva ndazofonera habi wangu wandaigara naye kuno kunyika yevatorwa. Iye akabva anditi kana ukatevedza mutemo wechitendero chenyu amainini vanofa. Ndipo pandakabva ndati ndikabva ndamuka ndikabva ndazodzokera kuchipatara ndikanotaurira chiremba kuti munhu uyu zvaakataura zvekuramba ropa inyaya yekuti arwarisa, saka haachazivi iye zvaanotaura. Mukomanashi gaini wake akabva amhanya neni kunosaina mapepa kuenda kulab. Akabva anditi painge pachidiwa $250 yekutenga ropa. Ndikabva ndati hongu, asi muhomwe mangu mainge mungori $120 chete. Inini ndaingopindura zvekuti vakwanise kungondibatsira nekukurumidza. Takati tapedza, then Muni'na wangu akabva azopiwa bed. Mukomanashi ndakadzokera kumba hana yangu iri mudenga kana hope dzaisabata, nekuti Muni'na iyeye paairwara mwana wake ainge aine 8 to 9 months. Apa mwana uyu aisabvuma kurara pasi. Mwana uyu inini ndaitomuradzika zviya zvekuti mwana airara ari pachest pangu. Waiti kana ukangomuradzika pasi chete mwana uyu aibva achema zviya zvekuti zvinenge zvichisiririsa.
saka takazoenda kuchipatara zuva raitevera tikabva tazowana zvake munin'ina wangu awedzerwa ropa. Asi hii zvainge zvakaoma nokuti kunyangwe bhutsu dzainge dzatova hombe apa dzainge dziri dzesaizi yake, saka akawedzerwa ropa. Then just after 2 days akabva atanga zvekare kubuda ropa kuzasi kusvika gaino wake azoti ndo zvandanga ndichida izvi, ndanga ndichida kuona kuti sei ropa riri kuramba kupera kubuda iri. Iye doctor akabva azomubaya ma-injections, and injection iyo yaakabaya munin'ina wangu yainge iri yekuti ropa ringe richimira. Apa inini ndainge ndatomhanya kuno kunyika yavatorwa ndichinohodha, ndipo pandakazonzwa bamunini vachifona vachiti kuno amainini ropa rava kutobuda nemumhino chaimo. Mukoma ndakabva ndapererwa, asi ndaingonamata ndichingoti, Jehovha, please raramisaiwo munin'ina wangu akwanise kuchengeta vana vake. Saka sisi ndivo vakazodzokera naye kuchipatara. Chiremba vake vakabva vati inga zvakaoma, rashaya pekubuda napo, saka rasarudza kubuda nemumhino. Ivo chiremba vakabva vamhanya nemakadhi ake vakanyora zvose zvavakanyora. Vakabva vati munhu uyu mangwana ndinomuda pano, anofanira kuti ange achienda kutheatre. Zvisinei vakadzokera naye sisi kuchipatara. Asi zvandakarota mukoma a day before theatre, ndakarota ndichiita sekunge ndiri kutsvaka rubatsiro kune umwe muprofita. Muprofita uyu wandakarota ainge ari muprofita wechidzimai, ainge akapfeka magemens, asi magemens acho ainge akapfeka ainge ari aya emucheka wegreen. Saka ndaitofamba ndirimo muhope dzangu imomo, ndikabva ndazotanga kurota bamunini ava vandakarota vainge vari murume wemunin'ina wangu, vachinditi amai guru, muri kutofamba henyu uko munin'ina ropa razara mukicheni mese. Saka ivo bamunini pavakandiudza mashoko iwawo ekuti muri kufamba henyu asi munin'ina wenyu ropa rake razara mukicheni mose, hana yangu yakabva yatsemuka ndiri muhope imomo. Ndikabva ndazopinda muyadhi yaamai ivavo avo vandati vainge vari muprofita. Amai ava vainge vakapfugama pasi pemutowe vachinamata. Ndakati ndasvika pavari ndikabva ndavati ndibatsireiwo nekuda kwekuti ndarwarirwa. Asi chakandishamisa ndechekuti handina kana mhinduro yandakanzwa kubva kuna amai muprofita vaya, asi kuti ndakangonzwa inzwi richinditi, usatambudzika mwanangu, munin'ina wako kana akangobviswa futa riri mudumbu make zvatopera. Ndakabva ndapepuka. Pandakapepuka kudaro, hana yangu yainge ichiita kutsemuka nekurova. Mukoma, kubva nguva yandakapepuka kuma 3 am ndaingonamata ndichingoti, Jehovha, raramisaiwo munin'ina wangu. Mukoma, kubva nguva iyo yandakazopepuka kuma 3 am ndainge ndichingonamata ndichingoti, Jehovha, please raramisaiwo munin'ina wangu. Iye akabva azonzi aifanira kuti ange achipinda mutheatre zvekuma 11:30. Akabva ati apinzwa mutheatre ndokubva azonopiswa tsinga iya yainge ichirasa ropa, asi akabva azobaiwa mamwe ma-injections zvikanzi vamusiye kusvika azomuka nenyasha. Anonzi akazopepuka zvekuma 3 manheru. Ivo chiremba vaiti anogona akabaiwa Depo. Injection yacho yaakabaiwa iyoyo yeDepo hanzi yainge yava kuda kuno Expire, ndiyo yakamuafekta kuti iye ange achizotanga kubuda ropa rakadaro. Asi inini ndaitofunga kuti ainge akashinirwa, nekuti doctor iyeye anonzi akazotoita zvekutobata ruoko munin'ina wangu paakamuka abva kutheatre. Doctor uya akabva azoti kumunin'ina wangu, midzimu yako ine simba, uyipembedze. Iyi ndiyo confession yangu mukoma. Ndichazodzoka neyasisi vangu zvakazoitika after ndabatsira munin'ina wangu anoshaya. Hey vedare, ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna Haiti. Zvakangoma hazvo veduwe, apo pandiruda kunzwisisa zvimwe kuda panokwanisa kutobatsirawo veruzhinji tikabatsirikana. Hanzi munin'ina wangu akabaiwa Depo rainge raka expire.
please kana kuinewo vane any similar story like that, uyaiwo kuinbox kwangu mushewo neni your experiences. Kana kuinewo munhu akambobaiwawo depo rinenge raka expire, what were the negative effects mushure mekunge mabaiwa. Asi vedare ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna Haidi. Please vanzvadzi, dzokai muchitaura iyo confession yamati iyo mukuda kuzodzoka muchitaura muchiti ndeyasisi vangu zvavakazoita after ndabatsira Muni'na wangu anoshaya. Zvakangoma hazvo veduwe. Rekei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomana Shimakadi, please post for me as hidden identity. Yenene ndiri musikana ane 25 years. Ndiripo pa UZ. Ndino confession yangu mukoma. I want to confess kuti inini ndiri musatanist. Nyaya yangu zvezere yakamira sekudai. Mukoma ndakakura ndingori munhu uya ainge ari stubborn. Kuenda kuchechi ndicho chinhu chandainge ndakavenga pasi pezuva. Muupenyu hwangu ndaisamboda kana kumbonzwa munhu anondiudza zvekuenda kuchechi. Kusvika pandiri nanhasi uno handitombozvifarire. Saka ndakakura ndichifarira zvekupfeka neck chain, earrings kubva ndichienda ku high school. Saka ndakazoti ndapedza form 6 baba pavakaona kuti ndainge ndapasa, then vakabva vati ndaifanira kuti ndinge ndichienda kunoita degree. Asi mupfungwa dzangu ndaisada nekuti ndainge ndichingomanyidzana nefashion, ndaida kutoenda zvangu kubasa. Izvi zvekuenda kuUZ mukoma ndezviya zvekutongoti ko ndingagodii, ndakangomanikidzwa. Ndaizvidira zvangu kuzvitangira chiflea market nekuda kwekuti mweya wangu uri weak ende handidi zvekunamata. Ndakati ndichisvika paUZ mukoma akangoita kunge masanga, so ndakangokaruka ndasangana neimwe shamwari yangu uyo wandakazotanga kuwirirana naye, ende iye akabva andiudza kuti iye anonamata Satani. Paakandiudza kuti iye anonamata Satani, handina kana kumbozvibhilivha. Ndokubva azotanga kundidzidzisa kuti chii chinonzi kunamata Satani, ende iye akabva anditi aikwanisa kundiita initiate kuzvinhu izvozvo zvekunamata Satani, but akati anokwanisa kundipa imwe ring show yandinogara ndakangopfeka, then ndine mamwe manecklace, ende mazhinji manecklace andinawo ndeaya akagadzirwa nepure gold, haana kana kumbokotewa. So iye akandiudza kuti this gold chain imwe yacho yaakandipa ine pure gold, akabva ati this was a sign of our friendship. Pose ipapo shamwari yangu uyu haana kana kumbogara andirakidza kuti ko chii chinonzi satanism chacho, apart from kuti kumhuri kwavo vanhu vakabudirira. Saka iye and there ndainge ndichingonyumwawo nekungosuspekta kuti maybe musikana uyu anokwanisawo angori mulesbian, munhu ari kungozamawo kungondipinda nestyle. But inini izvozvo deep in my mind ndaitoziva kuti mandiri zvinhu zvakaita sekudaro hazvimo. Then pane pamwe mukoma pandakazongokaruka ndatumirwa 3 pairs dzehembe dzainge dzakanaka, so expensive zvekuti ndakati ndichizoreceiva zvinhu zviya ndakatoseka neshamwari yangu ndikati zvino zvinhu izvozvizvi zvandatumidzirwa nebrother yako ndingazvipfekera kupi, because they were so expensive. Zvinhu izvi mukoma zvakabva kuDubai, that is where the brother is located. Ndo pandakabva ndazotopinda musatanism. The clothes that was sent to me mukoma ndeaya maparty dresses, but one of those party dresses mukoma, it resembled something that looked more like a gown. Ndokusaka ndakazvibvunza kuti apa handina motikari, ndinotoitawo zvekutofamba nemakombi. Saka kunyangwe ndikada kupfeka dress rakaita sekudai, where will I go wearing such a dress mukoma? Dress iroro rinondirema ameno kuti kgs mangani, as beautiful as it is. Then zvakazoitika ndezvekuti mukoma ndakabva ndazotanga kutonzwa something chaita kunge mhepo, so like mhepo inongovhuvhuta. Mhepo iyoyo painenge ichivhuvhuta inenge ichitotaura neni. Sometimes ndinokwanisa kungoona pachingosimuka kamwe kanenge kangori kachamupupuri kanenge kari kadiki diki, even though if I am sitting
moving with other people, but kachamupupuri ikako pakanosimuka inini ndini ndega ndinonzwa zvakanenge kachitaura. Sometimes kachamupupuri aka kanosimuka kanenge kachitonyeya vanhu avo vandinenge ndakagara navo, kachitotaura kuti ningi zuva rake rekufa musi wakati ningi haadariki, kana kuti ropa raningi richadeuka sekudai, kana kuti ningi iye mafiro ake achafa through accident. Zvinhu zvinenge zvichingotaurwa nekachamupupuri ikako, zvinhu zvinenge zvakangoshata, like kungodetermina the day that someone is going to die. And dzimwe nguva kanotoita sekunge kanenge kachida kundidzidzisa some other secrets idzo dzandakaudzwa neshamwari yangu kuti I am still a young one in their religion. Saka zvimwe zvacho iye akabva ati handikwanise kana kuzvinzwisisa. On other accounts mukoma ndinokwanisa kungokaruka ndamuka, shamwari yangu uyu anenge akarara just next to me, but mushure mekunge ndazomuka then iye anobva azodisappear. Pandakamuudza iye akabva anditi it is just a figment of your imagination. Hanzi, how is it possible kuti kana ndiri kumba kwedu then ndobva ndazouya kumba kwenyu? But I swear mukoma kuti a few nights I have woken up ndobva ndamuona akarara just next to me without moving, without doing anything. Asi pandinozopepuka musikana uyu anobva azongonyangarika. Mukoma, this thing that I am into, iye akandipromisa kuti this is the thing that made her parents to be rich as they are. Vanhu vekuti vane malodge, I don't know kuti vane malodge mangani. Saka iye akati kana ndikakwanisa kunyatsoita zvose zvinodiwa in their religion, hanzi ndinokwanisa kutosimudzirawo vabereki vangu. And when I consider from where I am coming from, vabereki vangu kuti vange vachindiendesa kuuniversity hakusi kuti vanhu vane mari. Mukoma, kunyangwe kwatinotogara kwacho inzvimbo iya yekutoti zvinhu unotoona kuti hazvina kana kumbomira zvakanaka, but they just tried kuti isusu sevana vavo tikwanise kuwanawo a better education. So now I am at a crossroad mukoma, kuti ndoramba ndichingoshingira here this thing that I am doing apa. Zvinhu zvacho zvandiri kudzidzira kuuniversity teaching zvayo mukoma, ndingasvikepi neteaching nesituation yacho iyoyi. Saka I am thinking of taking this opportunity zvangu kana kuri kunzi ndaitawo mari yacho se iye mavimbisiro aakandiita ekuti mari iyi inokwanisa kuchengeta vabereki vangu. Is it not better? Hey vedare, ndo message yandakatumidzirwa nemwanasikana uyu. Kana kuri kunzi you are a college kana kuti university student, aiwa please uyai nenyaya dzenyu, then you will share your story with me. Ndobva ndaizoisawo nyaya dzenyu kudare. Zvakangoomawo hazvo veduwe.